Spirit of the Lord said to me, Pananaga to Boisa, Vahimiri Pame. Second Chronicles chapter number 20, verse 17. Chitito Chiporofit. You are now since he said, Nasu Marema 20. By the prophetic leading. Yes, sir. Utunga Miriwe. Amen. By praise. Oh, yes, sir. Praise breaks the shackles of the devil. Yes. No. If you are too slow to catch it, you are too slow. Yes, sir. Can I announce this good news to you? Yes, sir. Bloodline battles are already in trouble. No. We are too spiritual to do that. We are not going to be traditional. We are going to pray. Why? Because we are already up there. We are already in the spirit. But what I want to ask the men of God to do is to be on the mic also. There is something that is going to be happening. Where's my other good man? So, as the spirit of the Lord is going to be leading us, we are going to pray. Yes. Our main scripture that we are going to be standing on is Leviticus chapter number 17, verse 11. The Bible says, for the life of the flesh is in the blood. Where is the life of the flesh? And I have given it to you upon the altar to make an atonement for your souls. For it is the blood that maketh an atonement for your souls. Listen, the reason why Jesus came to die, like the evangelist was preaching and ministering, is because something was done by the devil in your blood. Satan waka ziva kuti upenyuwe nyama, upenyuwe munyama, upenyuwe pasi pano. Uri muropa. Amen. Ngoku korapta ropa rekumsha kwenu. But he says Satan aka korapta ropa rekumsha kwenu. Why ropa? Because Satan anonga zvodiwana.
Yes. I want to show you something. Moses akukunutswa kubva kune chakauraisa vamwe vanhu. Yes. Bhaibheri shoko ramwari rinotiziisa kuti akachengeterwa destiny. Yes. Une destiny pamusoro peupenyu hwake. Yes. Vamwe vakafa vakararama nekuda kwedestiny. Yes. Covid yakauya vakararama nekuda kwedestiny. Yes. Habva kuchireka kuonekwa chiri muropa manje. Yes. Ivo vakorarama. Yes. Chinokudzivisa kupinda mukenani yako. Shoko ramwari rinoti Moses akaita hasha achiburuka gomo 40 days and 40 nights ari presence yamwari. Hasha hadzina kudonda nekuti it's not your being in the presence that takes away bloodline issues. It is what you do in the presence. Saka tiri kuda kuita something in his presence. 40 days ari muumbepo hwamwari akaburuka nehasha dzekumusha. Hausi kudinzwa. Ukaverenga Bhaibheri shoko ramwari kubvira Genesis 49 verse 3 inoti and who two brothers who were what instrument of what cruelty and in their cruelty they were slaughtered a man. Vauraya murume akanga arepa hanzvadzi yavo. I don't know if you are getting this. Vauraya murume akanga arepa hanzvadzi dzavo. Vati baba vari kuona vana vakomana vavaurayira muwasha wavo. Thank you.
chifambi chedzinza ngachikusiye. Kana zviri zvedzinza. Yes sir. You cannot discipline yourself against something that is spiritual. Oh yeah. Unotsva Bible shoko ramba rinoti Moses was the meekest. Amen. But hasha aita kumanifesta. Yeah. Oh yes. But uno wake ari meek. Oh yes sir. But muruba ari meek ende anopwanyira 10 commandments pash. Yes. Why zviri kuropa? Yes. Unotsva Paulo anoti kuropa kwangu munyama yangu mune zvirimo. Zvinoti tatisa kurarama zvadinoda. Zvadinoda nehandizvo zvadinoita. Asi ndinotenda nekuda kwaJesu. Rega ndikutaurire. Jesu akabva pamuchinjiko. Basa redu nderekuita actuate, activate the finished works of the cross. Saka ukasatora simba rakariniswa pamuchinjiko. Uri adresa, uri nangisa munyaya dzemumusha kwenyu. Unoramba wakadaro iro simba riripo. Toda kudirecta simba ramari kuti rinoparadza zvinoteera ropa rakwe. Abereka Bible shoko ramari, Abraham achipinda munyika yeEgypt kwaita dzara kukena. Anotsonyepa kuti Sara ndiani? Zvadziyangu. That's not my issue. But I have a problem when I see it happening again in the book of Genesis chapter 26. Isaac, I need to know Melusina. Who? That other king, Abimelech, kuti Rebecca chicha. Yes, that yes. I don't have a problem with that. But do not say that I'm going to that so na kichi tatuma. Jacob achinye pera kuti ndini Isa. Wakaona kuti zviri kuropa. Aiwa mashikata nacho ndosaka Jesu akafa pamuchinjiko. Wana zvikutwa na Satan. Zvati ndikazvidropa muropa. Yeah. Zvino affect a life yako yeshe. Yeah. Nekuti Leviticus ati kudini? Upenyu hwemunyama huri pa huri muropa. Ndosaka Jesu zvakare akuya kuzo adresa nyaya yeropa neropa. Kuti rako iri risina kumira mushe richinjwe wovanera Jesu. Yes. Rakamira zvakanaka. Yes. And someone might say, how does it happen? Where is the doctor who is going to work? Give me the blood of Jesus. The blood aspect is spiritual. Yes. Ndosaka akafa panyika pano, but anoita anoenda neropa rake in the presence of God on the altar in heaven. Yes. Are you hearing what I'm saying? Yes. Saka patiri kunyamata pane zvinotiitika muropa. Yes. Pane kunyepa kudzinza. Yes. I don't know if you are getting me. Yes. Pane zvausingagone kuzvikontrora mazvinhu zvausinongoyerekana waita. Hatine vanhu vekuti vari kujeri kumubvunza kuti kuhaufa anodzokera kuita murukwaya amukati. Anga ari murukwaya pesa anomumisipiema kuti apinzwe mukati. Chakashatira Satani mani. Haugone kupinda mukoti woti ndisatani. Ndiwo wakaonekwa uchiita. Saka usabvume kuitiswa. Asikatani toda kuramba mweya iri kuropa inotiitisha. Imagine unokupfeka wokuhurisa wokusiya vane heads. Unokupfeka wokubisa wokusiya vamujeni. Unoita sopa vamujeni. Unoita sopa vamuchipata. Kuzvibvunza kuti ndaita sei. Why? I don't blame those people. I have gotten to a point where I realized this is something that they need deliverance from. Oh, yes. Raise your right hand. Say, oh God. Oh God. Jesse. Jesse. Zviri muropa. Zviri muropa. Zvinoshandiswa naSatani. Zvinoshandiswa naSatani. Kusvibisa zita rangu. Kusvibisa zita rangu. Kundipomeresa mhaka. Kundipomeresa mhaka. Kundipisa zvirwere. Kundipisa zvirwere. Kuda kundisiya mumatorongo. Kuda kundisiya mumatorongo. Kundidhimotesa kubasa. Kundidhimotesa kubasa. Mwari wangu, Mwari wangu. Mwari wangu. Raise your hands, raise your hands. Raise your hands, raise your hands. Raise your hands, raise your hands.
yakamubata. Yes, sir. Kusvika pakutumira Uriya kuhondo. Oh, yes. Anzwa kuti mukadzi uyu anofanira kuwawa. Yes, sir. David aichipa. Amen. Are you hearing me? Yes, sir. And I thought it's just you know, there is a difference between zvinhu zvinoramba zvichidzokororeka as a pattern nezvinhu zvekuti unongoita mistake kawanda. Amen. I thought David aichipa. Oh, yes. But kusvika pakuuraisa mumwe murume. Yes. Kuronga hondo isipo kwakuendesa murume womunhu pamberi kuti ashudwe awane kutora mukadzi. Ndoramba chivereka bhaibheri unoenda anhu zvanziya David yaiya nevana vakomana 2 vanongotaurwa kunzi vana vehanzvadzi yadavid. Ini kweshen yangu ndokuti kubaba wacho aive kupi zoreva kuti kuhanzvadzi kana zvaive ngoo futi vaiva problems woenda kumwana wadavid anonzi Amon kana zvakubata hanzvadzi aucheuke anongobata tamaurava nani. What is happening? Think it is just mwewe kuchiva kana abuda kunze ukakubata uri mukicheni muna amai unovabata because you can't discipline yourself against what is spiritual. Apane pane zvatiri kuda kugadzirisa panapo andati pane zvatiri kuda kugadzirisa panapo toda kutodhila nezvino kubata zvokuendesa beyond beyond. Beyond, beyond, beyond. Nodza kukaverenga bhaibheri usvika mhanya unoverenga nyaya yevamwana vadavid hanzvadzi nehanzvadzi vakazoonekwa vachitovatanese pamusoro pemba. You think it's about taking somebody chiverevere woenda muloji zvikamubata pamusoro pemba muvhillage rakazara vanhu. What is, what kind of a spirit is that? Zvikuti zvekuchakwenyiwa zvinoti zvikavabata zvo anopepuka ane vakadzi vatatu. Say, oh God, kune zveropa rangu zvamakafira pamuchinji kuti reni ropa riadreshe mashikatano baba I address every generational weakness. Say, oh God, oh God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I can
manifest. I come in every spirit. Every spirit. Every program. Every program. Of the devil in my family. Of the devil in my family. That causes. That causes. Family trends. Family trends. And family patterns. And family patterns. Yes, I clap my hands to pray. Yes, I clap my hands to pray. Begin to clap your hands. I'm not talking about
Jesus. Jesus will win. Amen. Tell your neighbor, every battle, every battle is a bloodline battle. It's a bloodline battle. Church. Yeah. Every bloodline battle is coming to an end. Yes. I said it's coming to an end.
conclude. Abraham and you not work for management charge of a child's a lot. Yes. Zimuyama. Oh, yes. Yes. Nothing better about taking care of relatives. I do it. I have. So that is my thing. I'm saying Ramba. But in Jerama relations. Yes. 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 But the Ramarinoti Vashandiva Valot never Shandiva Bagatanga Kurgov. Yes. But you are more of a Abraham. Abraham, do I put there is a business in Abraham to deliver your benefits? No, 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 no. Do you know what a lot means? Sure. A lot means a covering. Do you know, men of God, if you read chapter number 13 of Genesis? Yes. The Bible says, when Lot separated from Abraham, Lot Achiti, I have seen Kwakashibi. Achimo by Baba, the next verse says, and God said, oh, yes, Lord. Yes, so, whatever the covering here, Ganga Chimta Maria, can I pray? Am I got to my mates? Raise your hands and this one we have to pray together. Yes, this one we have to pray together. Yes, say, oh God, oh God, any house of wickedness, any house of wickedness. Business. Let it break. Let it break. As I clap my hands to pray. Yes, I clap my hands to pray. This is our last to pray. Why did you say that? Which is suppressing the gifts of God upon your life.
decree and I declare. Yes. Imagine the Samaritan woman. As you know, Madonna, me, my own by prophecy, don't you mind? And they ask what? Don't you mind? Panot Simati, money on any encounter. I know by Papa, everybody who is Sangana Nai, I forgive. Yes, sir. What about the prostitution? Here we are, sorry. Yes, sir. This one. The next thing that happened, Jesus Anoton Zinabai Murimono, Anoto Vakira, Kepemuzoki, Kusanakana Irinabuda, and this is the Nity Brahman. The next chapters of the Bible, and he went and preached in how many cities? The Decapolis, which is 10 cities, plus 4 more other cities. One man. But I got married. I am a Timona Kawanda. Nebutima Timona Kawanda. Impotential, we are going to Kawanda. She's such a place as a marimon. Yes, sir. And she would achieve the next time. Yes, I want you, as you are coming, I want you to pray with your offering. Say, oh God, whatever.